Sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu, Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Roko na chikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. CBCB wewe. Pamunoimba Giroria. Saka ndenge ndichiti ndakagara nemunhu mumba munomu, ini ndakagara negwengweza zvaro, hure remakoko. A a a, imi baba imi, mundikwanire manzwa, mandiona ndichihura nani, he? Munaro here V11 roti ndandichihura? Kutengerwa madrinks nemunhu hazvireva kuti ndahura naye manzwaka. Ha, saka apa zvakangofanana nekuti ndiri kutaura ndega kapa. Inzwaka iwewe, inini handigari nehure. Kuri kuMalawi vanotoriti hule. Handigare nehule ini. Tora bonpack rako iro, ise tuhembe twako utwo, urove pasi. Handichada kuona futi face yako mulife mangu. Kana kusuwe rangu usauye futi. Wanzwaka? Pano handibve madzibaba manzwaka. Handina kwandinoenda ini. Ndakatokaka matende panapa. Wanzwaka? Gara wazviisa muzimusoro rako rakazara masese iroro kuti handiendawo. I'm here to stay panapa inini. Wanzwaka? Ah, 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 ah. Une mweya wenharo ka iwe? Ungade unidzinga panapa iwewe because of ka one mistake kandaita aka. Iwe zvingani zvaunoita tichikunyararira? Waguta kunyarwa manje. Wakandidzinga panapa. Ndoriudza sowe rese kuti iwewe unofonera n'anga yechimarawe kuti uwane mapowers. Ndobva ndavaudza futi kuti mari dzechegumi dzavanobvisa unodziendesa kujongwe kona uko kwaunomwa une mahure ako asina kana sele futi anoita kunge akabereka dhoo kumusana wese. Ee, haa, kugara ungagare zvako sahwira, but pafair chaipo handichatombonakirwe newe kana ka one. Wakutondisembura nguva hombe waibata. And game rawatanga iri kai vakawanda wakamboedza kuritamba iri. Asi neni pakazodoka zuva ndakange ndavadambura 10 nya waibata. Rugare ngaruve nemi baba Makarwe. Ngaruve nemiwo. Pari seiko pagosto renyu pano baba Makarwe? Mukutora mari here zvamanje manje? Ha, ndimwe iyeye. Hazviendana nokurara kumba uchimirira kuti Friday ikwane uzowana hako kubira mapostori mari dzavo. Aizve, ko zvatoshata futi? Inga tambenge tamhoresana zvakanaka-naka wani apa. Paipa ndepapi futi apa? Ha, hapana chakaipa apa. Inyaya yekugara tichingoonesana plus pane rimwe guva randirongonzwa muraini munomu risiri kundiitira zvakanaka. Ah, ko hanzii futi? Ah, mudoro muzve zviri kunzi imimi madzibaba Sibinage munotidhoma twenyu tushanu twamunoshandisa kuroya uyezve ndotinokupai kuti muite chikwapuro pakuporofita. Ah, handina kana basa nazvo ini. Inini naMwari tisu toziyana kuti ndiri clean. Ndakachena kuti weke semazai echando. Vari kutaura vacho ngavataure, I don't care. Handina kana basa nazvo ini. Plus hanzi wakaona usingataure zvakaipa pamusoro pako mulife, hausati watanga. Wakaona vanhu vakukunyeya usipo, ziva kuti wava padhuze nesuccess. Iwona, tarisa kamota yandakapaka apa iyo. Hauitengeyo nyange ukatengesa makarwe akawanda sei, uri kungosunda bhara wani. Ah, kwenyu ndini here ndinofamba ndichiitaura inini? Iyi inyaya iri kungotaurika mumadoro umu. Waibata. Plus hanzi imimika tudhoma twenyu tiri kunzi tiri kurara tuchiyamwa madzimai Gertrude. Ndosaka vanyanya kukura kudairy board uku kuita hagamu gagamu chaiyo. Ha, apa wazondinakidza manje. Apa uri kutaura zviri kutaurwa nevanhu here or uri kusasaiwo kugaya iwewe? Chinzwa kagarwe, baba Kurungai, Chiveru or whatever you call yourself. Next time wakasvika padoro pacho ipapo uvaudze vanhu vacho ivavo kuti ngavarwadziwe neni nekuti havapore. Uvaudze kuti yavari kuita yakangofanana nemunhu akahodha matumbu ane matosi. Manje vanoita loss kana vachifunga kuti ndichadhinhiwa manje I will never get cross. Waibata? Handina kana shungu ini pachibhende rega nditi nakangushu. Waibata? Ha, fuck off man. Get away. Ibva panapa rechimuskoroskoro chako ichi wanzwaka? Aizvi, ko apa makunditukirei futi? Ndatadzei nhai baba Makarwe? Ukuda kushamisira zvisina basa iwewe. Get away. Asi ndimi vanhu vacho vari kundinyeya mudoro kani? He? Ibva panapa, sun snake, mwana wenyoka. Manje inzwa kagarwe, taurai zvese zvamunoda pamusoro pangu, asi sowe riye ndakabata. Kana waona zvanetsa regedza kuuya uone kana rikaparara. Handitomborina kana basa newe ini, waibata? Ha, get away iwe musoro bhangu. Unofunga kuti Jesu ndimukoma wako here? Zvanoti iye uda kundibhana kuchechi yaMwari. Ukwane iwewe. Me don't eat your house. Ha, chirungu chakauya nengarava zvekudaro chaizvo boys. Ha, pakaipa. Hey, isusu pataidzidza chirungu maivepo kuwana baba Kurungai. Handityi kumba kwako Sibinage, uzvizive izvozvozvo. Ah, saka zvine basa rei izvozvo? Iwe shaiwe, Imhosva here kuti musi watakaita English kwaive kusina magetsi? Okay, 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 ngaisiye matambo baba Makarwe, ndazvinzwa. Sha, vamwe musoro isusu ka inodzidza nemagetsi, saka kana magetsi asiko tinenge tisina kana one chatinokwanisa kusevha. Same same neTV, ungabaridze kusina magetsi here iwewe? Ha, iwe une dzungu iwewe, kutoita bhagidhi nehafu, chiiko nhai newewe? Iwewe sike undikwanire, wanzwaka? Saka ungoda kuti ndisekerere mashura akabhoiliswa yayo manje aka? Hede, never, over my dead body, wanzwaka? Kudai wakandibhurutsira shiri yangu waita sei? Ye, ndokuputitsa putitsa dzungu rese rikapera iri. Ii nhai amana, saka hausi kana kumbotisori here nekukubata kwandaita uchichita bho here iyi, nhai amana? Uri wekurwara njere iwewe. Ruregerero rwambuya vani rworwo? Inzwaka iwewe, hausi mukadzi wangu, unotori hure rangu. Ndosaka uchibuda everyday uchienda kunokechesa uku. Saka chanyanyoshamisira kusaidi kwangu chii apa nhai? Mai vaya vakatondipa mari, saka ndaida kutoya nayo muno mumba, ndotokutengera manice nice. Saka dzungu ita shoma, waibata? Aya, rega ndimboimba hangu kambo kaBatman. Saka ndiri kudanana nembwa mazuva ano. Ya, handina kana basa nazvo ini. E, yesi mahobho. E, bamudiki, imimika maguta kunyarwa kaimi. Ndatozoona kuti wakasekerera benzi richigeza, rotoguma radya zvese nesipo. Ndikufambira nyaya dzako jamani, ende ndaona zvapera nemisodzi yako iwewe. Iwe, iwe unorova mwana wako akagomera 9 months panapa, unotozomhanya defeat nguva hombe, waibata? Ha, ma1 kuitira hasha iwewe, kupedza time. E, Madam Boss varimo here umu? Ndine mhoi ndinavo. Ehe, wati kana wasvika upinde. Ehezve, hauchionaka ndokutaura manje kwawakuita uku. Sakura sakura kamasora ari pasaidi pejirawo aya, pamwe togona kutongokuitira ma102 nabhebhi wangu kana mwedzi wapera, waibata? Like really? Sha, what do you have to say about yourself? Yeah? Onaka bhebhi, zvakaitika kujongwe kuonaka uku zvinotongofanira kukuratidza zvega kuti CK haasi wemhanga mhanga, waibata? Ndakakuudza kuti inini kufonyora ndokubasa kwangu, wakazvionera wega, handitika? Ah, ini zvekusheya handidini. Usatya hako bhebhi, usaite filling station, ane mari ndiye mukuru. Saka nhasi ndotoenda newe kuchirungu kwako uku, handitomboenda kwangu kuepas. Okay, kwacho. Inzwa kabhebhi, kadhi uyo akanyanyovata stereki, mudzinge basa, handichatombomuda panapa, ndewekupenga bhebhi. Nhai baby, hausi wakuzvinyanya here apa sha? Anyways, chimbondiudzoka nyaya dzekurokesheni sha. Sha, rimwe zuva zvangu ndakatoreleza padheni pandairoja, ndakadai nekudai pai, ndakabva ndavhakachirwa nemoko randaidanana naro. Apa akabva asvika zvake achiti ane nzara, apa akatenga asina kana sendi. Chitarisaone, apa mumba makange musina kana chikafu bhebhi. Saka wakabva waita sei? Sha, ndakatongoona kuti ndakange ndisina kana option, saka ndakabva ndatongomuudza kuti bhebhi, ndiri kuya manje manje. Saka ndakabva ndananga zvangu kumashops paOverspill. Ndakadii pai, ndakabva ndanosvika hangu pasupermarket, ndobva ndapinda, ndobva ndanomhidzura zefull chicken, ndokuriti muzibhachena ndakange ndakapfeka pfei. Ah, saka wakatobuda naro here nhaiwe chitubu? Mhepo dzakatozondisumukira bhebhi, ndatopa musiwo kuti ndibude gaya bhebhi, zokuriya raakutodhifurosa. Haa, apa paine zimonya rainzi Semu, rakandiputitsa putitsa ndikafa chipfumu. Hahaha. Ii chitubu sha, you are so not, do you know that? Ha, isusu here maghetto youth tinoita zvinogara zvakadaro bhebhi. Gaya, ndakazoenda kudriving school ka, ndichinonyepedzera kunge ndisingagoni kudhiraivha mota, ndichinodai nekudai nekudai, ndichinopinda muhighway, ndakabva ndaisa mota mu80, ndaakuisa maindicator kuti ndiovertake. Instructor ndobva angoisa maemergency brake, ndobva atondikandira panze. And you are so funny. Ha, saka handeika kumba zvedu bhebhi, but rangariraka kuti iwe uri gonyeti, ini ndiri makanika, saka ubva waibata kametsi yacho. Ii, but gonyeti wazondinyanyira sha. At least dai wati Mini Cooper.